Kweduno Mabuja tauya ano dzanyasi Nhau zuva ro30 mwedzi uno waKurume. Nyasi kwai mutungamiri weguta reHarare Jacob Mafume kwai aburitsiwa mukanzuru wegutari nobato roPDP. Zvatonetsa vanhu kuti gurukota zvinoitika mumatunhu rikureketa iro kuti patoono nzvimbo kuwadhi yache kuchiribe munhu, asi ipapa bato racheri ndiro bato ribodziro rakabuda mudare reparamende richida kudzingana biti, asi zvikasaya basa. Haidi unotoona kuti paribe kana kwatiri kuenda tikuramba chindoitiwa munjekure chaiwo. Heno kuti zvichapera sei, ticharamba takandoringa, asi izvi zvinoba. Kunzvimbo yeBed Bridge magweta anoita kodzero dzavanhu ikweyo akwanisa kuburitsa Elliot Mabeza kubva mutirongo maanga asungiwa chinzi agweita zvokukambenera bato roCCC. Izvi zvinotorwadza nokutoti atonzi kwai abhadhare mari yobhero inoita zviuru 10 zvomadhora omunyika. Toramba takaringa kuti zvichapera sei, asi tiri kuziva hedu kuti paribe zvinhu. Kwaino hurumende wana dhairekita warimo mumapazi hurumende waakuenda kosaina mapepa okuti wagosenza nokubhadharwa zvichienderana nekuti waita basa chere. Kwaizvi zvichaitika zuva ramangwana kunzvimbo yoHICC, kureketa kuti waMunangagwa ndiko wanenge waripo kare wachiita kuti vanhu wasaine mapepa ya. Tosaya kuti wanodiko kundozviita vachindotumirana tsambambozha zvibva zvanoita pabodzipo kupedza kupfukuta mari yonyika wachiita kuita kuungana hawo kudandi zviribe basa zvii. Munyori mukuru anomukurumbira wogonyora mabhuku akawanditsa pabodzipo nemafirimu Tsitsi Dangarembga pabodzipo naCP Gloria Ndlovu wagopuwa mubayiro inoremekedziwa panyori yoWeNhau Campbell Prize. Aiwa tinovashuvira tusvinu kwai mubayiro iyi wagopuwa ino mari inoita $100 okuAmerica 165 $165,000 pachirungu. Aidi waita kukwana nayo mari, tinovashuvira tusvinu tichimba kuti zvichaita kuti zvinhu zviite zvakaringana zvakanyanya kunaka. Womataraudzi mhosva nyasi waribe kupa mutongo wawo munyaya yachihuri yekunzi agweita zvechimanjambudu pabodzipo nokusenzesa masimba ofisi yache paanga ari mukuru wemapurisa zvisiri pamutemo. Tinovimba kuti zvichaita kuti zviburike pachena zvakagoitikazvo. Tiri kundoziva hedu kuti wari kundoramba wachindoitana chidembo tamba mukwendakabata, paribe chizvinu chiri kuburika. Ticharamba tichiringa kwazvinoperera. WaMunangagwa nyasi kwai wagokwidziridza mamwe masoja makuru kubva muzvinzvimbo zvavanga ari zvoureftenant colonel kuenda mukeneri. Aidi wabi yedu watoita kupfa nayo mari, waakuita kupembera kureketa kuno. Ticharamba tichiringa kuti zviri kuimbotekaira sei kumasoja kom, peno wane zvavari kunadzirira. Ticharamba tichiringa kuti tigozviburitsa pachena kunge zvaburika. Hurumende yagoreketa iyo kuti iri kuda kuti igotorapo kare ivhu kuvanhu vanenge varibe kurisenzesa zvizvino. Gurukota rozvokurima Novhu Anxious Masuka ndo ragoreketa iro kuti kwai vanhu vese vanenge vari kugosenzesa ivhu ravo zvaravakapuwa nehurumende zvizvino richagotorwa richigopuwa vamwe, zviribe kuti vanhu watema kana kuti wachena. Ticharamba tichiringa kuti zvichaitika saizvozvo chere kana kuti pane vamwe watoteyawo kundobisa vanhu munzvimbo dzavagere zvisvino. Ticharamba tichiringa tigokunyepa ipo kare. Kwai kune vanhu vekuZimbabwe munyika medu muno wanosvika 100 chaiwo wakaenda kopambiwa wakabva waitiwa nhapwa kunzvimbo yoOman kunyika ikweyo. Aidi zvinotorwadza wakomana, unosaya kuti kohokonai hurumende yedu ichisiya vanhu vachiita kudandi vanorwadziwa bachere nokutambura kuri kuita wazhinjiwa, nokuti munhu wese anenge akundoti chero ndakona kubuda munyikamu ndinogona kuboya chiri nani. Kwai vanhu vakaenda vachinzi vagopuwa mabasa, asi kwanga kuri kunyepewa. Aidi wakaita munyama chaiwo. Tinoimba kuti hurumende vachagobatsirana wokunyika ikweyo kuti zviite zviri nani, vanhu vaboyeke vadzoke kudzimba.
Musika wokutengesa foja kwai wavhuwa pokare gore rino. Kwai bhero rokutanda ratengesiwa nofoja ichiita madhora okuAmerica $4.20 $4.20 pachirungu. Ticharamba tichiringa kuti zvichaita sei, nokuti ipapa wazhinji wagotoringira kuti peno wachaboyawo mari iri nani. Ticharamba tichiringa tigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Ndege dzinomhanya dzoEurowings kwai dzatanda nyasi kusvika kunzvimbo yeVictoria Falls kubva kunyika yeFrankfurt kuGermany iko. Apa vanenge vachizopfuura nomuvhindo kuNamibia. Tinovarwira manja kwai vanenge vachiita zvikatatu pasondo. Aiwa ngazvidando peno zvingaite kuti nyika yedu ipfumvurewo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai mubvana anofunda pachikoro chowakuru kuSouth Africa kuSibongile Mani agopuwa makore 5 ogara mujeri nokuti akaja mari inoita zviuru 700 omari yomuSouth Africa, 800,000 rands pachirungu, yanga yaisiwa muakaundi machemo, asi iye aifanira kundopuwa chiuru chibodzi no400, 1,400. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. South Africa iri kutsvaka kuti igonadzirisa mutemo wayo iuchinje kuti igomanikidza munhu wese kuti andobayiwe kamushonga kodziva mupengo. Wamwe wazhinji wagoreketa kuti vari kuzvidaba, vari kutoramba vachitonyora padandemutande nekuita zvese kuti wakone kugoita kuratidzira kuti hurumende ireke kuita izvi. Hino kuti zvichatetekewa chere kana kuti wakuruwo watori nezvimwewo zvawatofunga kuita ipapa. Ticharamba takandoringa. Nyika yoDRC nozuro yakagoita zvakanakidza wazhinji asi zvikahwadza vanhu vodzasi kuAfrica no. Vanhu vazhinji wagomuka vachinyepiwa kuti nyika yoDRC yagoenda kobatana nonyika dzoEast African Community. Isu tinotovarwira manja tichitosvirawo toti peno dai Zambia yagona kuita zvibodzizvo zvaigona kuita zviri nani. Asi chinozoitadzisa kusvikawo peno inyaya yomutauro woSwahili wairibe munyika mayo. Aidi ngavaite zvinoita kuti zvinhu zvitekaire zviri nani, peno tingakopewo dhoiri rakadando. Sadaki aidi inoita kuhwadza nokuti paribe chisvinu chainoramba ichindoita. Kunyika yoTogo kwai kambani yoGoogle tambo yavo inotekaidza masaisai odandemutande inozikanwa nechirungu kuti optic fiber cable kwai yatanda kureketa kuno kusenza. Aidi tinovarwira manja toti dai zvaramba zvichienderera mberi peno wangaboyo kutaura nokureketa nevamwe zviri nani. Toimba kuti zvichaita kuti upenyu hwavo hupfumvure huitewo zviri nani. Izvi zvinokudziwa ndizvo tagokunyepai mazuva apfuura aye kuti waakutoda kutoendawo pokare nokuNamibia pabodzi pouno dzimwewo nyika dzakadai sana South Africa kuti waingidzire tambodzi dzinotekaira nomasaisai odandemutande zviite zviri nani. Nyika yoIjipita pabodzi pouno Nigeria dzakajiwa dzikatadza kuenda kumutambo yonyika dzopasi rese yeWorld Cup. Izvi zvakatonda kunaka kunyanya pamaIjipita nokuti vanonyanya kuita zvezvisataganda zvaitohwadza wazhinji. Toramba tichivatenda tichiti pamberi nana Sadio Mane wakaita kuti zviitike izvi. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tabweka. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, toboyana mangwana.